panguva inoi zvobuda pachena kuti history is now repeating itself. Nhau yaTungwarara yatsviriridza yatendera nyika yose. Everyone is now aware pamusoro pesituation yaTungwarara. Anokuonekwa kunzi ari kukonzeresa madivisions, mapublic displays, mapublic rallies ari kuita achiataka aiwa ma-well-known individuals nevamwe vanozikanwa kunzi anoshanda navo zvinova zvigananda. Panguva inoi vanhu vazobuda pachena takamirira kudonha kwenyu sezvazvakamboita na2017 akazi kekutanga tazvijaira izvi. Don't forget subscribe or like on the bell icon. On this picture amuri kuona muri Zimbabwe hatitauri zvizhinji kana zvakawanda pamusoro pe-this picture amuri kuona. Aiwa ndizvo zvamuri kuona panguva ino anobuda nyora chiti hatisi kutaura mazita asi vamwe matomuziva. Pane zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvizoitika. Saka uyo ari kuita zvinhu zvinoita kuti zvimwe zvinhu zvizoitika ngaamiswe. Kana mapiritsi ngaambomira kupiwa tozongomupa kana adonha. Ndomasvika rokuda nyoko panguva ino pamusoro aiwa penhau aiwa iri kutsviridza awa yapo Tungwarara mukomana weempowerment, the president's advisor. Vanoposta this picture sera atambotaura pamusoro pezvaro aiwa ramuri kuona kuti this picture ameno rakashandiswa AI or whatsoever, but muri kuona this picture kuti it is portraying aiwa vanhu vaviri vamunoziva. Panguva ino vanhu vachiti aiwa tinozvitendera kuti hapana, and tinotoziva kuti hapana zvimwe zvinhu zvinofanira kuti zviitike zvimwe zvisati zvaitika. Saka panguva ino ngatimutendere aite zvinoita kuti zvinhu zvinoda kuitika zviitike. Kana vachinge vazodonha aiwa tochizovati takamboreva takambokudzai. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu panguva ino they are watching from a distance. Aiwa maatarenzi ari kuita naTungwarara ari kunyatsokuziva kuti they are going to end up vazongodonha zvavo, they are going to end up takuzovaudza kuti aiwa you are now regretting my actions enyu. Pena comment section medu zvafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like up or turn on the bell icon.